The Minister of Sports, Honorable Lieutenant General retired Anselm Sanyatwe, tells a conductor at NSS kuti imbumira zvinhoroondo. Generator ngariuye basa riro chete. Nsana mashoko ubuda pana pationa pahendo aikunuka kunzi ndiya Anselm Sanyatwe panguva ine kunuka kunzi aiwa mukomana right now ava deep aiwa mugovernment ari Minister of Sports panguva ino achiti aiwa toda kushandisa chisoja ichocho toda kutoya nacho tiipinze the sports ministry ndori subscribe like wataona pia like vanhu vanoshokika vachipinda pahendo yeX vachiona this hendo inoda nyuva yachinzi we have shifted our focus from defense and security to national development through sports. No stone shall be left unturned. Serious business the military way, no time to waste. Thomas Kwarutendra panguva ine akumeka headlines panguva ine pari kuonekwa kunzi these guys vana Anselm Sanyatwe vakamirwa nenyika yose kunzi ndo vamwe vakamitirwa napomshogeza kuti aiwa vakuli mutungamiri wenyika on to book pamusoro pechaos inoitika Zimbabwe, mismanagement, corruption, nepotism, cronyism nezvese zviri kuitiwa kuandamainiwa kwemahuman rights iri kuvhaletwa kwawo. Panguva ino tinoona kuti Anselm Sanyatwe panguva ino vanoonekwa kunzi these are the guys vakalida to the 2017 coup, but panguva ino tichivaona right now varoratidza kuti vanenge vakachibatawo aiwa mugovernment, vanenge vari kuramba vari loyal aiwa kune the government nemutungamiri wenyika panguva ino. People that are not sure aiwa the situation ku the military, kunyangwe marumors aimbotaura kuti aiwa kune another section yakajamuka iri against 2030, but panguva ino tichiona mageneral waita sana Anselm Sanyatwe, vana Valerius Vanda, vana VP Costa Nochunga, they are not saying anything. Vanokutaura mapropagandas anenge ari directed on certain individuals, but action haisi kuonekwa kunzi they are doing any action. Mashoko atiri kuona panguva ino kuti mwana wese weZimbabwe aiwa panguva ino aiwa vaneta nezviri kuitika munyika yeZimbabwe, vangomirira ngoti zvazvangoita ndizvozvo tinokugamuchira izvozvo. Pinda kumasection medu mudzimafunguro enyu matodii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa musaona subscribe like machiri mutonda bell.